Mwari makanaka, tinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Baba, tinonamata tichikumbira Mweya Mutsvene Baba panguva ino. Baba makatendeka, tinouya pamberi penyu. Tinotenda panguva ino Ishe Kristu, tichivonga Mwari samasimba. Tinotenda simba renyu reMweya Mutsvene Baba ramunotaura nesu patiri. Mwari maita henyu. Tinotenda Mweya Mutsvene. Ishe, tinonamata tichikumbira Mweya Mutsvene Baba wokuti utivandudze. Baba maita henyu, tinotenda panguva ino. Maita Mwari wangu, Mwari samasimba. Tinotenda Ishe Kristu kuti Baba makatida, mukatiropafadza Ishe Kristu, mukawadza Mweya Mutsvene mukati muupenyu hwedu. Maite henyu Baba, tinovonga nekukukudzai. Baba makanaka, Ishe Kristu rumbidzwai. Tinotenda Mweya Mutsvene. Baba, tinouya pachigaro chemutsa tichikumbira simba reMweya Mutsvene kuti Baba ritaure nesu. Maite henyu Mwari. Tinotenda nekuti Baba shoko renyu rinotidzidzisa mashoko anopodza mweya yedu. Baba, tinoziva kuti tiri munana pamberi penyu. Tinoziva Ishe Kristu kuti Baba tinotsvaga nyasha dzekumusoro kudenga kuti dzirambe dziri patiri. Baba makatichengeta kubva kare, nhasi uye namangwana mucharamba muinesu. Mwari, tiri minana pamberi penyu. Mwari, tinokudza mbiri, tinokudza Mweya Mutsvene. Maita henyu Baba, tinovonga. Mweya Mutsvene ndimi Baba munotungamirira. Ishe makanaka, tinopupura kunaka kwenyu Ishe Kristu pamberi pedu. Baba, tinoziva kuti muri Mwari makatirangarira tisati takuzivai. Muri Mwari Ishe Kristu, Mwari samasimba. Baba, tinodzoka pamberi penyu. Tinouya pamberi penyu Baba tichiziva kuti tiri vakundu nechekare. Hatina Baba chatingashayiwa pamberi pedu kana Ishe Kristu muinesu. Mwari, tinonamata tichitenda tichikumbira Mweya Mutsvene kuti imi Mwari wangu rambai muri matiri semashoko amunotaura Baba Ishe Kristu kubva kuna Mark chapter 13 pavhesi ya 13 kuti muchavengwa navose nokuda kwezita rangu, asi anotsunga kusvika pakuguma achaponeswa. Baba, tinokutendai. Tinoziva kuti ndo mashoko mamwe chete amakapupura Ishe Kristu kuna Matthew chapter 10 kubva pavhesi ya 22 pamusoro pekutsunga kwatinofanira kuva nako, pamusoro pekumira tichitenda, nekuti tinoziva kuti Baba makatiropafadza. Baba, tiri munana. Mwari makanaka, kudziwai henyu Baba, tinodzosera mbiri kumusoro kwamuri. Kubva zvino Baba tinovonga tichikumbira iro simba renyu Baba ramakazodza patiri. Fambai nesu Baba, musatisiya. Baba, tinovonga. Mweya Mutsvene ngauye utaure nesu. Tinoziva Baba munotaura kuna Matthew chapter 10 pavhesi ya 22 kuti muchavengwa navose nokuda kwezita rangu, asi anotsunga kusvika pakuguma achaponeswa. Asi kana vachikutambudzai muguta rimwe, tizai kuti rimwe muinde kune rimwe guta, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri hamungapedzi maguta avaIsraeri mwanakomana womunhu asati asvika. Baba, tinotenda. Mwari, ndimi Baba makatida, tinokuvongai. Mweya Mutsvene, taurai nesu, musatisiya tiri toga. Tinoziva Baba kuti Baba muchavuya sekutaura kwamakaita Baba kutsamba ya Matthew chapter 12 pavhesi ya 32 pamusoro peIshe Kristu pakutofanira kutsunga nekutenda. Matthew 24 kubva pavhesi ya 32 pamusoro Ishe Kristu pamunotidzidzisa kuti ngatidzidze kubva pamuonde, nekuti Ishe Kristu mashoko enyu Baba anotidzosa kwamuri. Matthew 24 kubva pavhesi ya 32 kuti dzidzai pamuonde. Mufananidzo uyu, kana davi rawo rava nyoro, mashizha achatunga, moziva kuti zhizha rasvika rava pedyo. Saizvozvo nemiwo kana maona izvozvo zvose, zivai kuti ava pedyo mwanakomana womunhu kuti auye. Baba, tibetserei tichipupura pamusoro pemweya wegodo. Mwari, tinunurei, tisungunurei Baba, muniseredze pedyo nemi. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Tinoziva Baba, tinopomerwa mhosva dzakawanda dzatisina kuita. Baba, munotaura muchiti Baba vakaropafadzwa avo vanopomerwa mhosva pane zvavasina kuitwa, nekuti Baba
vacharopafadzwa. Baba tinokutendai, Mwari samasimba tinokutendai. Muri Mwari vanotida, muri Mwari vanotitungamirira. Tinonzwa mashoko enyu kubva kuna Matthew chapter 5 pavhesi ya 10. Vakaropafadzwa vanotambudzwa nokuda kwokururama, nokuti ushe hwedenga ndehwavo. Mwari tibetserei, ivai nesu Baba, mutitungamirire. Mweya Mutsvene ufambe nesu Baba. Teminana seshoko ratichanzwa pamusoro paHana naPenina. Baba tinoda kunzwa mashoko enyu, mashoko ekutidzosa kwamuri, mashoko edenga. Mwari tiropafadzai, Mwari wedenga, kudziwai nekusingaperi. Amen. Tinotenda mama. Masikati akanaka, masikati akanaka. Masikati akanaka Apostle, maswera sei? Taswera hedu mama, kana maswera sei uziva ranhasi? Tinotenda Apostle. Maswera sei vana veDSCC kose kwamuri? Nemi vateereri kuti maswera sei? Tinovatenda vateereri vanonzwawo shoko raMwari. Shoko raMwari rotaura kuna zvakazarwa chapter 10 pavhesi ya chapter 19 pavhesi ya 10 kuti ndakati ndamuona ndikadona pasi netsoka dzangu kuti ndimunamate. Iye akati kwandiri, rega kudaro, namata Mwari nemhaka yei, nekuti kupupura kwaJesu, vose vanonamata Mwari, kupupura kwaJesu ndio mweya wekuprofita. Haleluya. So toda kutenda Mwari, tichikumbira Mweya Mutsvene kuti uye kwatiri, uye unofamba nesu, usava unotisiya. Zvakazarwa chapter 19 pavhesi ya 10. Wakanga ari murume ainzi iye John, rakanga riri bofu pachikomo chePatmosi, achitaura kuti ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamate. Akati kwandiri, rega kudaro, nokuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzose dzinobata kupupura kwaJesu. Namata Mwari, nokuti kupupura kwaJesu ndio mweya wekuprofita. Tinoda kutenda Mwari. Haleluya. Tinoda kutenda Mwari, tichikumbira Mweya Mutsvene kuti Mwari wamene vatite zvakanaka. Saka toda kuti tiende kumberi nentima dzatakabata pamusoro pemweya wegodo. Nhasi toda kuti tibate ndima dzatakabata, tichaisa dzimwe ndima dzatakabata mukati mendima yatichabata nhasi. Tsamba yatichaverengerwa namai ichaverengwa kubva kuna 1 Samuel wokutanga chapter 1 kubva pavhesi ya 1. Tichangonzwa mashoko emukadzi wakanga ari mukadzi wakanga achidiwa nemurume wake naElkina. Mukadzi wakanga ari Hana, asi wakanga ari pabarika. Now nyaya yebarika ndo panowanzo kubuda godo rakanyanya chaizvo, nokuti paguru ndo pane dambudziko guru ipapo, nokuti paguru pagara pane kukakavadzana, uye zvikurusa ivo vanenge vakatodamwa kuti vave vanenge vachigarapo, vazhinji vacho vanotadza kumira pana Mwari nechikonzero chokuti vanenge vachigwidzana kuti ini ndinzi ndini ndakanaka, kana kuti ini ndinzi ndini ndinoita zvakanaka. Zvoita kuti pave nekupopotedzana, pasava nekuwirirana, uye mweya wakaipa upinde pakati pewananiso yevanhu vanenge vakamira vari paguru. But tichiziva kuti kare vanhu vakanga vachirarama nemurawo, kureva kuti they were living under the law. Kasiko zvino vanhu Jesu Kristu paakauya, tikaverenga tsamba yedu kuna vaRoma chapter 5 pavhesi ya 20 inoti mutemo wakauya kuti kudarike kuwande, asi zvivi pazvakawanda nyasha dzakawanda nekudarikidza. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. So toda kutenda Mwari wamene anotigonesa uye anotipa Mweya Mutsvene unotitungamirira nguva dzose, tichidzosa kukuru kwavari ivo Mwari vamene, ivo vakatiita kuti isu tivazive, uye vakaita kuti isu tirambe tichimira pavari tichinamata mumweya nemuzvokwadi. Vatibetsere, vatitungamirire neshoko ravachatipa masikati anhasi. So toda kuti mai mubate ndima iyoyo zvakanaka-naka, zvakatsetseka. Mwari vatitungamirire, vatite zvakanaka. Asi ndoda kuti ngokuudzai kuti nyaya yeguru inoita kuti vanhu vazhinji, inonzi guru ndobarika. Nawo paguru panoita zvakawanda. Pane vamwe vanotadza kana kusatogona kutaudzana zvachose, nekuda kuti takazvionawo kana pamurume watakaverenga zuro ainzi Jakobho. Jakobho wakabara vana vake 12 kubva kuna Rubheni kusvika kuno wokupedzisira kuna Benjamini. Asi pakaita dambudziko rokuti achizvara vakadzi, achizvara vana vake nevakadzi, mukadzi waakanga achida akanga ari ainzi Rachel, waakanga asangana naye achigwedhlera makamera parwizi. Mwari wamene akamutungamirira, akasvika paakanga anzi iye murume anonzi Jakobho, ichienda undotsvaga mukadzi wawo ndokwanisa kuti undoroora. Nawo nokuda kuti handidi kuti uwane vaHiti verudzi kwatakagara magurumu, nokuda kuti
agurudzi ugu hakugoni kumira pana Mwari. Asi mukoma wake Esau wakawana vaHiti vakatambudza kwazvo vabereki. Haleluya, haleluya. So toda kuti Mwari vatibetsere, Mwari vatite zvakanaka, kuti pane tichidzidziswa dzidziso idzi dzive dzinotibetsera. Hatisi kutaura pamusoro pamai vanonzi ivo Hana, avo vanonzi ivo Rachel, tiri kutaura pamusoro pamai vanonzi Hana. Now akaita guru murume anonzi Jacobo. Jacobo aita guru akawana vakadzi vake vaviri, Rachel naLea. Lea ndiwo wanga ari mukuru, asi Lea ndiwo akatanga kupuhwa ndokubereka vana vekutanga, ndokuzopuhwa mukadzi wake wechipiri ainzi Rachel, wasevenza mamwe makore manomwe, nekuti wakanganzi kuti uwane mukadzi nasekuru vake unofana kuti uwane mukadzi, asi mukadzi waunowana uyu unofana kuti uyo unosevenza makore manomwe. Akaasevenza makore iwawo akavane zvaakapuhwa naMwari, Mwari vakamuropafadza. Now zvose izvi akazopuhwa mukadzi after 14 years, 14 akazopuhwa zvakare vasevenzi vaifana kubetsera Lea mukadzi mukuru, akazopuhwa futi mumwe musevenzi waifana kubetsera Rachel mukadzi muduku. Vose vana ivavo vakaita 12 tichivaunganidza tichivahwerengedza. Now zvose izvi zvichiitwa, Mwari vakanga vachida kutaridza simba ravo, uye tikadzidza kuti paguru kana kuti pabarika panowanikwa makakava, nekuti vachibara vana ava vakadzi ava vakanga vachiita makwikwi ekuti umwe kana akazvara umwe azvara, umwe waifanirwa zvakare kuti azvarewo. Saka pakuzvara apa vana vachizvagwa vanga vasina mhosva, asi dambudziko raizova kuvakadzi kuti kana mukadzi achinge azvara mwana, uyu umwe mukadzi waitambudzika. Nao vakatambudzika zvizhinji wakanga ari mukadzi wechipiri, iye mukadzi anonzi Rachel. Nao vana vari 12 kubva kuna Rubheni, Simeoni, Levi, Judha naGadhi, Dhani, Naftali, Isaac, Zabulani, Asha, Joseph, Benjamin. Now vose vari 12 vachizvagwa vachibuda padzinde rimwe rababa vanonzi Jacobo. Takataura pamusoro pemwana wakanga wakaropafadzwa naMwari kuna Genesis chapter 37 kubva pavhesi ya2 kusvika pavhesi ya36. Tikaverenga pamusoro pegodo vakamuvenga. Now paguru panoitika godo. Izvo zvaiitwa izvi vaitoti iye nemhakei ari iye akaropafadziwa, isu tikashayiwa uropafadzo yatofana kutiwe kuti Mwari vanoti chinyi. So nhasi toda kuti Mwari vatibetsere. Tine nguva duku yatoda kuti ngobata ndimai zvakatsetseka distinctly pamusoro pemukadzi anonzi iye Hana, wakanga awanikwawo paguru. Now murume achimuda kudarika vakoma, murume wacho wakanga achinzi Elkina, asi akawana vakadzi vaviri, Penina naHana. Now Hana ndo waaitoda kudarika Penina, asi Hana wakanga asina kupuhwa mbereko. Now izvo ndo zvaiitika vanhu vakanga vakaropafadzwa naMwari vane dzidziso dzakakura kwazvo dzatinodzidza, nekuti mukarangarira kubva kumasuroko baba vedu Abhurahama vachiroora mukadzi wavo anonzi iye Sara, ainzi Sarai pakutanga, yanga iri Sarai, wakanga asina kupuhwa mbereko, achibuda munyika yeHarani achinzi enda kunyika ichipikirwa kuna Genesis chapter 12 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya6. Achienda kunyika yakanga anzi aende nyika ichipikirwa, wakanga asina tarisiro yezvaakanga achiziva zvaaifana kuti ave anazvo munjere, asi wakatenda akaenda. Bhuku yangu inotaura kuti wakaenda, asi paakaenda wakaenda akatora mwana wemunun'una wake Loti, nokuti Harani wakanga afa paakabara Loti, ndobva amutora nemukadzi wake. Bhuku yangu inotaura kuti nemukadzi wake akaenda naye, uye mukadzi wake wakanga asina mbereko. Now atozvara mwana asina mbereko, zvikazoitikawo futi kumwana wazozvarwa navo vaviri ava, Sara akazozvara mwana ainzi Isaka. Isaka akazvara akabarawo akatorawo mukadzi wake ainzi Rebheka. Rebheka akazotomboitawo dambudziko rokubata mimba nekuti wakanga akanimwa mbereko. Ndopaakazobara vana vaviri, Esau naJacob. Now pamapatya apa Esau ndo akanga ari mukuru. Zvose zvakazoitika nekuzoti Jacobo iyo zvara vanhu, Jacobo ozozvagwa, Jacobo ozotora kutangwe yandakaparidzirai paya ichiti kurege kuvapo nemhombwe kana asina hanya naMwari. SaEsau wakatengesa utambwe nekuda kudya kamwe chete kuna vaHebrew chapter 12 kubva pavhesi ya16. Munoziva henyu kuti kunyange akahutsvaga, akada kuda kuropafadzwa naMwari, akada kutendeuka, akahutsvaga utangwe uye nekuda kutendeuka nemaziso matsvuku,
akahushayiwa. Saka hatidi kuti tive tinopusiswa nenyaya wakaipa. Yanga iri nyaya yeupombwe, nyaya yeumomwe, nyaya yeumhombwe nezvifeve, ndo pataidzisa mweya weufeve. But nhasi tiri kubata pamusoro pemweya wegodo unowanikwa paguru. Nokuti guru chinhu chamunofanira kuziva kuti chine dambudziko, vanhu havagoni kuwirirana uye vanogona kudovengana kwazvo. Mai vachivenga vana vemukadzi mukuru nokuti vachitotengesa Josefa pava pane daka rokuti iwo mai vako vakafa. Nokuti Rachel mukadzi wake wechipiri paakazosangana nemukoma wake anonzi Esau, nawo paakazongorwisana nemutumwa kuna Genesis chapter 28 iye Jacobo, akadhonzewa hudlu yake iyi kachoti hudlu chiuno chake ichi, akafamba achikamhina. Nokuti kubva zvino ivo vaJudha havadyi zvachose nyama yechiuno, nokuti Jacobo wakakamhina kwazvo, aita musimba nemutumwa waMwari, akati handikuregedzei kusvika mandiropafadza. Iri nyaya yekuti panga paine zvanga zvaitika kumashure uku zvaaifanira kuti auya azogadzirisa, akazvigadzirisa akasangana nemukoma wake vakawirirana. Asi nhau iyo yaisiyo panyaya yaEsau kana kuti panyaya yaJakobo. Nhau yanhasi iri pamusoro pegodo, mweya wegodo unowanikwa pakati peguru. Uye tichiziva kuti Mwari vakazotibvisa mukati memutemo, asi vati vakatisa munyasha yananjikota kubva kuna vaRoma chapter 5 kubva pavhesi ya 20 kuti zvivi kana kuti mutemo wakauya kuti kudarika kuwande, asi zvivi pazvakawanda nyasha dzakawanda nekudarikidza. Nawo nyasha ndo Jesu. Mukazova Mwari vachitaura kuna Matthew chapter 5 kubva pavhesi ya 17 kuti munoti ndakauya here kuzopesanisa kana kubvisa mutemo, ndokuti kwamuri kwete asi kuzozadzisa. Zvakataura vaprofita nezvavakakurukura zvose izvi zvakaitwa pamusoro pekuti ini ndiuye kuzozadzisa, nokuti ini ndiri mutumwa wavo ivo Mwari, ndiri Mwari panyama, nokuti ndiri mwana waBaba vari kumusoro kudenga, Mwari wedu. Haleluya. Ndoda kuti kwose kwamunowa muise mafoni muchiwa mose, musangoisa mafoni muzheve dzenyu. Muwewo kana mamai munovona mose ikokoko, muwewo vanhu vachiwavo muchiwa shoko raMwari vanhu variwe, nokuti ndasitoda kuti bate pamusoro pegodo rinowanikwa paguru. Haleluya. So ndoda kuti mai tiverenge tsamba iyoyo pamusoro pemurume uyu ainzi iye Eukina, wakanga aine vakadzi vake vakava vaviri. Now waakanga achida ndo wakanga ari muduku, asi fambai zvenyu zvakanaka mai, tiibate tisete zvakanaka ndimai, Mwari wamene atiite vatsvene kwazvo. Fambai zvenyu mai. 1 Samuel chapter 1 kubva pavhesi ya 1. Toda kungohwa mashoko makuru, mashoko anozipa, nokuti mashoko awo anofanira kuti atiise kudenga kuna Mwari, uye Mwari wamene atiite vatsvene kwazvo. Haleluya. Toda kuti mubate ndimai kubva pavhesi ya 2. Fambai zvenyu mai. Ataka pavhesi ya 1, vhesi ya 1 mai. 1 Samuel chapter 1. Ndoda kuti muhwisise kuti chinoitika paguru, uye chinoitika kuti uwe unofanira kushinga kana godo rauya zviya. Unofanira kushinga nokuti pane zvibereko zvichaiswa naMwari zvausina kumbogara watarisira iwe, uye zvausingatozivi kuti zvaiswa sei. Uye kana wagona kutsunga pana Mwari, Mwari vachakuita vatsvene iwe pakati pevatsvene vose. Ndosaka mamuchiwa pana chinamata pamusoro pemweya mutsvene kuti kana uchinge wauya uchakuropafadzai, uye muchagona kumira nekutenda, nokuti Mwari wamene haapo kusii. Saka toda kuti bate ndimai pamusoro pevarume ava, pevakadzi ava nemurume uyu. Tatotaura pamusoro pekuti guru rakavapo mukawa kutengeswa kwakaitwa Josefa, vakamuvenga kwazvo. Saka pane zvakaitwa, uye pane zvinofanira kuberekwa mauriwe zvisingadiwi newenyika, nekuti wenyika ndo diablos, ndo Satan. Nekuti wakaipa haadi kuona ropafadzo inouya kuvana vaMwari. Saka kana ichiuya kuvana vaMwari, zvatofanira kuti tisungirwe kuti tinofanira kuti tinamate mumweya nemuzvokwadi, tichikumbira kuti Mwari tibetserei tigone kukunda, uye tigone kumira nekutenda mamuri. Nekuti kana tagona kumira nekutenda muna Mwari, Mwari vanotiita zvakanaka, uye Mwari vanotiropafadza. Saka toda kuti iwe pamusoro pemweya wegodo. Now godo mweya unobata munhu uine kugwadziwa kwechinhu chakanaka chinoitwa noumwe munhu iye wacho ari kuchiona asina ogwadziwa. Saka watova mweya wakaipawo. Nekuti kana tichitaura pamusoro perudo uye tichitaura pamusoro pekudanana, takataura tikabata tsamba yekuna 1 John chapter 4 mai pavaiverenga suro pamusoro pemweya wekudanana nemweya wekunzwisisana uye nemweya werudo kuna John chapter 1 John wokutanga John wokutanga chapter 4 pavhesi ya 7 mai vachiverenga musoro shoko kuti rudo rwose runobva kuna Mwari.
pavhesi ya7 ndinongoikota iyi kuti vadikani ngatidane nokuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari, asingadi haazivi Mwari, nokuti Mwari ndigo rudo. Rudo rwaMwari rwakataridzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika matiri muno, kuti tive noupenyu naye. Now, pavhesi ya10 mukadzika nendima inoti rudo rwuri pachinhu ichi kuti tizadzise uye tive tinotenda ivo Mwari, nokuti ivo ndo vakatipa mucherechedzo wokuti tive tinoponeswa. Saka haugoni kuti iwo unovenga hama yako woita hama yako godo. Isu tichiti rudo ndigo Mwari, uye anoziva Mwari ane rudo, uye anoziva Mwari haavenge hama yake. Na ukazoenda kuna 1 John chapter 5 pavhesi ya1, anotenda kuna Jesu Kristu ndiye anokunda nyika. Apa madoudzwa kuti nyika ichiuya ichikupai ruponeso rwakabva kuna Mwari kusvika kuchiropafadza kwatiri isu. Haleluya. Now mukazwa pavhesi ya1 ya 1 John chapter 5 pavhesi ya1, mumwe nomumwe anotenda kuti Jesu ndiye Kristu iye akaberekwa naMwari. Mumwe nomumwe anoda iye akaberekwa anodawo akaberekwa naye. Pavhesi ya2 ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Nemhaka iyi nokuti rudo rwaMwari ndirwo rwokuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yaMwari hairemi, iwe ndiwo unodorema, iwe ndiwo unopesa wotozoita godo, nokuti avo vachiita godo paguru vakanga vachiita godo vachiziva kuti mirayiro yarema kwavari. Mirayiro yaMwari hairemi, iwe ndiwo unogozha, iwe ndiwo unogwadza, uye iwe ndiwo unouya uchisindimara mwoyo, wooma mwoyo kuti shoko risauya kwauri. Uye Mwari havagoni kuramba vachikuroverera shoko ravambokuparidzira kana vari iwavo vakambovhenekerwa, vakaravira shoko rakanaka, vagamuchira Mweya Mutsvene, vakaravira masimba enyika inozouya, vakava nenyasha dzavapuwa naMwari sekuparidza kwatakaita kudeso nekwatiri kuita kudeso. Kana vakatsauka hazvibvirizve kuvavandudza kuti vatendeuke, nekuti vanenge vachirovera mwanakomana womunhu pamuchinjikwa, vachimumhudza, vachimuseverera, so vachitomuita munhu asina basa. Now vaHebrew chapter 6 kubva pavhesi ya4 kusvika pavhesi ya6. Ngatichindai zvedu mhai tive mashoko makuru anozipa tingohwa, nekuti sitagamuchira Mwari isu hatina kugamuchira mweya wasitingazivi. Kuna Johani chapter 4 kubva pavhesi ya16 to 17 handina kuti ivhure, da kuti mungovhura zviri kuna 1 John tibati totanga tamborova nedzidziso kuti vanhu vava vanovandudzwa vazive kuti chii chinonzi godo. Mweya wegodo kana wakubata so unowisira munhu pasi, unowisira munhu pasi agokona kumira pakutenda pana Mwari, agototsamwa so kuti nemhaka yeumwe azviwana indisina, uye wai iye ari yaropafadziwa indisina kuropafadziwa, zvomutsa hasha dzegodo. Godo kana rabata munhu harichagoni kubuda pamunhu manje, rera tokubata ende rera agara manje pagurukuru zvokuti choti kakuparidzira vhangeri iwewo nevhangeri racho hautombodi kuriwa, unenge utoona vanenge chinhu chisina basa kana zvinhu zvinotonhwa so. Nokuti bhuku yangu kana ichiparidzwa inoparidzwa kuti vanhu vatendeuke kubva mukutadza kwavo kana kuti mukureswa kwavo kuramiswa mweya yavo muna Mwari. Nokuti kana bhuku ichiuya zviya tokuparidzirai kuti mweya yenyu isangane nedenga, mweya yenyu iwadzane neMweya Mutsvene, uye mweya yenyu ifambidzane nezvinotarisirwa naMwari kuti muve munofamba mazviri. Bhuku yangu kana ichiparidzwa haiparidzwi kuti tingova tinongonzwa shoko torega kuriita. Ivai vaiti veshoko kwete vanzwi. Saka be the doers of God's word, kwete kungova vanhu vanongoriwa chete morega kutevera shoko raMwari. Why can you say amen mama? Amen. So toda kuti Mwari vatibatsire vatite vasvene kwazvo. Muchienda kuna samba yaSamuel da kuti ndikokota zvangu mashoko makuru madukuduku kana kuti makuru asari maduku anotenda kubata kuroverera mashoko makuru atichanzwa kubva kuna Johani chapter 14 kubva pavhesi ya14. Now zvose zvaunokumbira Mwari vanokupa. Kuna Johani chapter 14 pavhesi ya14 unohwa Mwari vachitaura kuti kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichaita sekukumbira kwamaita. Mwari havasiri munhu vanoti kana ukakumbira warega kukupa. Kana muchida zvamunoda kwandiri mukakumbira ndichakuitirai. Now kana muchizonzwa Mwari vachitaura pamusoro penyasha dzavakatipa isu patiri kuti mweya wechokwadi nyika haigoni kumugamuchira nekuti haimuoni kana kumuziva,
imi munomuziva nekuti agere nemi achava nemi mukati menyu nokusingaperi. John chapter 14 kubva pavhesi ya17. Saka hatigoni kuzoita godo. Saka mai fambai zvenyu itai kuna Samuel tibate ndima inokasika. Chimbidzikai mai. Nguva tinayo shoma da kuti tibate ndima inokasika tifambe mashoko anozipa Mwari vatidzidzise vave vanotivandudza uye vave vanotisunudza tive tinoona zvinhu zvakavanzika zvedenga rekudenga rekuti tinoziva kuti ikono patiri kuparidza kudai so taakuda kuita nhunga makore manje nokuti hatichadi kutamba nekutendeuka taakuda kuti tendeuke kuti tiende kudenga. We don't want to mess up. Hatichadi kutireshe kutadza kuya nekuziva hatichadi izvozvo. Now mai ndai zvenyu muverenge tsamba iyoyo muwe mashoko anozipa mashoko anosa kudenga kuna Mwari. Chimbidzikai zvenyu mai. 1 Samuel chapter 1 kubva pavhesi ya1 mungowa musoro weshoko fambai zvenyu mai. 1 Samuel chapter 1 pavhesi ya1. Good mama. Shoko kuzvarwa kwaSamueri. Now kuzvarwa kwaSamueri nekuti achizvarwa anga aine zvimwe zvinhu zvaaifana kupuwa. Iyewo kana uchiropafadzwa nhasi unofanira kuriwa shoko iri. Kana uchiropafadzwa naMwari so unofanira kuziva kuti pane zvimwe zvaunofanira kutonamatira Mwari kuti zvisabva pauri. Nekuti wakaipa hadi kuti ugamuchire shoko rakanaka kudai. Haatodi. Ndosaka ndakakukoterai kuya kuna Zvirevo chapter 40 pavhesi ya30 kuti mwoyo wakagadzikana ndiwo uno upenyu kumuviri asi godo rinoodza mafupa. Handiye zvedu mai. Chimzikai. Pavhesi ya1. Zvino kwakanga kuno mumwe murume waRamataimu Zofimi wenyika yamakomo yeEfraimu wainzi Eri kana mwanakomana waJoramu mwanakomana waEru mwanakomana waTou wainzi Erikani handei mwanakomana waZofi famba muEfrata. Pavhesi 2 iye wakanga ana vakadzi vaviri. Ndo pane nyaya ipapo panyaya yegodo paguru uye ukina uyanga ane vakadzi vaviri. Now wakanga ari mwana wakanga atongoropafadzwawo zvake naMwari but ane nhoroondo yekudzidzisiwa kwatofanira kuti dzidze nasande mai. Zita romwe rainzi Hana. Iye wakanga aine vakadzi vaviri zita romwe rainzi Hana. Tangai pavhesi ya2 chimbidzikai mai. Pavhesi 2 iye wakanga ana vakadzi vaviri zita romwe rainzi Hana uye zita romumwe wake rainzi Penina. Penina wakanga asina vana asi Hana Penina wakanga verengai zviripo Penina wakanga ana vana. Penina wakanga ana vana. Tangai futi kuverenga zviripo mai. Pavhesi ya2 iye wakanga ana vakadzi vaviri zita romumwe mukadzi rainzi Hana uye zita romumwe mukadzi rainzi Penina. Penina wakanga ana vana asi Hana wakanga asina vana. Very good. Ndo zvinotaura shoko raMwari izvozvo kuti iye wakanga aine vakadzi vaviri zita romumwe rainzi Hana uye zita romumwe rainzi Penina. Penina wakanga ane vana asi Hana wakanga asina vana. Na uchiziva kuti pagodo apa ukasagona kumira uchitokumbira Mwari kuti Mwari ndibetserei kuti vari kunditira godo havabve pandiri zvibereko zvinofanira kubuda kwauri wazvibudi. Na uyu waitigwa godo uyu pane chaifanira kubuda maari. Ndosaka maka wanichikoterai paya kundima iri kuna Zvirevo 23 pavhesi ya17 to vhesi ya18 kuti mwoyo wako ngaurege kugodora vatadzi asi utye Jehovha mazuva ako ose. Nemhaka yei nekuti zviro kwazvo mubayiro uripo chawakatarira hachingatadzi kuzadziswa uye hachiparadzwi. Waifanira kuzvara mwana aifanira kuropafadza vanhu ainzi Samuel. Ndosaka mawa kuchinzi kuzvarwa kwaSamuel. Saka vaiva nokuitira godo vaya siya zvako vakadero. Asiwo uchibata mashoko aya ari kuna Zvirevo chapter 23 pavhesi ya17. Mwoyo wako ngaurege kugodora vatadzi asi utye Jehovha mazuva ako ose nokuti zviro kwazvo mubayiro uripo chawakatarira hachingaparadzwi. Saka iye waitoziva hake. Ndosaka ndakuti it's important verse ndo yakakosha manje iyo yokuti wanga asina mbereko famba. Pavhesi ya3 zvino murume uyu waisikwira gore rimwe nerimwe achibva kuguta rake kundonamata nekubayira Jehovha wemukadzi uyu wauya kumba kwake saRakeri uye Saria ivo vaviri vakanga vaine musara wenga muchimaya mai. Zvino murume uyu wakaiswa murume uyu waisikwira gomo rimwe nerimwe achibva kuguta rake handika kundonamata nekunobayira Jehovha wehondo paShiro
pane paainda. Verengai zvipo mai, tine manguva duku mai vangu. Pavhesi 3. Zvino murume uyu waisikwira gore rimwe nerimwe achibva kuguta rake kunonamata nekubayira Jehovha wemukadzi uyu. Wouya kumba kwako saRakeri uye Saria, ivo vaviri vakaimba yeIsraeri. Ande, uri kuverenga papi maimi? Vhesi 3. Amen, Apostle. Zvino murume uyu waisikwira gore rimwe nerimwe achibva kuguta rake kunonamata nokunobayira Jehovha wehondo paShiro. Vanakomana vaviri vaAri, vaHofani naPinehasi vakanga varipo, vari vaprista vaJehovha. Musauruka vhesi idzi. Verengai zvazviri. Pavhesi 1 muchienda pavhesi 2. Verengai zvazviri. Muchibva pa 3 muchienda pavhesi 4 apa kwete kuinda uko. Verengai zvazviri. Haidero kana. Dzokororai. Muchibva apa muchienda verengai chipisikai mai musati verengesa nguva. Pavhesi 3. Zvino murume uyu waisikwira gore rimwe nerimwe achibva kuguta rake kunonamata nekubayira Jehovha wehondo paShiro. Vanakomana vaviri vaEri, very good, Hofini naPinehasi vakanga varipo, vari vaprista vaJehovha. Ndo pamamufanira kuverenga ipo, musaverenga sezvazvisiri. Yanga isingambodero kana. Vhangeri kana tichiverenga kuti vanhu vabate vhangeri. Uye chibata iki pamwe maverenga ipopo moisa chipepa chenyu kana kubata nebhiro yenyu. Mwari vanga vasingatambi, musauruka kuenda kumusoro kana makabata bhaibheri. Vanga vasingatambi vainyora vhangeri, vaida kuti tiponeswe. Tovasobha pana pamweya muchena tomukumbira kuti tiparidze vhangeri, vanhu vaende kupi? Vaende kudenga. Haleluya. Zvino murume uyu waisikwira gore negore achibva muguta rake kundonamata nekunobayira Jehovha wehondo paShiro. Vanakomana vaviri vaAmri, vaHofani naPinehasi vakanga varipo, vari vaprista vaJehovha. Kunoti waifamba nevanhu vaMwari, saka waitya Mwari. Pane zvaakanga achitoita achiziva uye achiita nekuhla Mwari. Handichimusikai. Pavhesi 4. Zvino zuva rokubayira kwake rakati rasvika, Erikana akapa mukadzi wake Penina navanakomana vake vose navanasikana vake migove yavo. Very good. Pavhesi 5. Asi Hana wakapiwa migove miviri nokuti wakanga achida Hana. Asi Jehovha wakanga azarira chizaro chake. Very good. Asi Jehovha, ivhesi 5, asi Jehovha wakanga azarira chizaro chake. Kuna kuti wakanga asingabereki. Ndo papane nyaya apa. Saka kusabereka kwakaita kuti vaya vaitevera vaya uye vakanga vachitoona kuti vana vapuhwa zvipo nababa, mai Penina vapuhwa zvipo nababa, iye Hana waipuhwa double portion. Zvakareruka, zvakapetwa kaviri pane zvaipuhwa vana. Ndo panomuka manje godo ipapo. Kana mangoona paguru baba vakangoda umwe mukadzi, vada umwe mukadzi, vorega kuda mukadzi mukuru. Kana vorega kuda mukadzi muduku, poonekwa kuti pane umwe anodiwa kudarika umwe, yatova hondo. Saka ndo pakatangira hondo apa. Vatoziva kuti izvi zvandiri kuita izvi pane wandinoda kudarika umwe, asi izvo zvose izvi vachizviita zvazviri mumeso maPenina Elkina achizviita. Asi rangarirei kuti Hana ndiye wakanga aine ropafadzo yaifanira kuzozvara chibereko chemuranda waMwari anonzi Samero. Saka paya pane chikuudzai chikuparidzai pamusoro pegodo kuti dzidzai pamuonde. Matthew 24 pavhesi 32. Dzidzai pamuonde. Kana moona muonde zviya mashizha otunga obuda paya, moziva kuti zhizha ratevera. Havapede kuuya zhizha rotosvika kudai. Naizvozvo chidzidzai kuti patikuparidzai vhangeri iri rava vhangeri remutwa, vhangeri rekupedzisira. So kana ukaramba uri mugodo rako iri unongofa, ende kana wafa unongouya uchitongwa negodo rako iroro. Ende haugoni kuuya uchikumbira ruregerero kunani nokuti iwe ndiwo muparanzongo, iwe ndiwo wazvitsvara oga. Saka vachizviita zvose izvi zvazvine mugove. Asi mugove uyu uchiwanikwa mugove naMwari, wana mugove unokuropafadza, uchiva unogona kurumbidza Mwari. Asi chiwai zvakaitika. Tawa pavhesi 5 kuti achiita izvi Elkina akauya achipa mugove wakapetwa kaviri nekuti aitoziva hake kuti ndo mukadzi waaida, asi Mwari vanga vasina kuzarura chizvaro chaHana. Handema ichimusikai. Pavhesi 6. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo. Dzokorai ipapo. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo. Iyo ndo yandodayo. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo.
muvengi wake akamunetsa kwazvo. Yamai wapera tichikuparidzirai kuna tsamba bhuku yekutanga, first book in the Bible, kuna Genesis chapter 37. Pamusoro pemadzikoma aJosefa. Vakamuvenga kwazvo, vakanyanya kumuvenga, vakamuvengesesa. Ndo godo. Nakukudzai kuti munhu anzi ane godo, chinotanga moyo. Moyo kana uchinge wasindimara zviya, ndo unotozounza iro godo manje. Kuti izvi tiri kuzviwana achiitira uyu isati zviwani nemhaka yei. Zvose izvo zvichiverengwa tichikuparidzirai muzive kuti godo rinotanga mumoyo. Moyo wowo unobatikana. Moyo kana wabatikana, zozobereka manje ruvengo kobereka godo. Godo roda kuuraya. Tichikuparidzirai pamusoro paJosefa maitozviwa. Saka chinounza munhu kuti ave anozova negodo ruvengo. Ndosaka uchidzi muvengi wake, kwete kuti vahosi, kwete kuti mukadzi mukuru, muvengi wake. Vari vakadzi vakanga vakatowanikwa nemurume mumwe chete. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Muvengi wake ndo paakazonzwa kuti izvi ndo zviri kuitika izvi, kuti vanotopa zvavo vakadzi. Mukadzi wavo vanofungidzira kuti uyu mukadzi uyu ndo wakanaka, ndo unovazipa. Akatsamwa kwazvo nezvaitwa izvi. Haleluya. Handi mai. Amen. Pavhesi ya6. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo. Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo, ndo zvainoreva nditi. Amen. Dzokorai musasiya kuti muvengi wake hapana kuti Penina iri ipapo. Dzokorai zvakanaka naka. Pavhesi 6. Zvino muvengi wake. Regai mai, zvino muvengi wake ande. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo. Zvino muvengi wake Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo. Ndo zakada kuti godo rinotanga rarova moyo. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo Penina kuti azvidye mwoyo. Imu chiwati kuparidzirai uko kuna Zvirevo chapter 23 pavhesi ya 17. Moyo wako ngaurege kugodoka navatadzi, asi utye Jehovha mazuva ako ose, nokuti zviro kwazvo mubayiro uripo chawakatarira hasingaparadzwi. Iye akatsamwa. Mukadzi anonzi Penina, muvengi wake akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo. Hanya yegodo yakaipa. Anenge aida kuti paanokuitira godo papa, iwe manje uchipedzisira watsamwa. Asi uchiwa Mwari manje vachiti moyo wako ngaurege kugodoka navatadzi, asi utye Jehovha mazuva ako ose, nokuti zviro kwazvo mubayiro uripo chawakatara paari. Iye Mwari chaakatara pauriwe hasingaparadzwi newakaipa. Waiziva kuti pane chaifana kubuda, pane mwana waifana kuzagwa, mwana aifana kuzouya udzikunira rudzi ainzi Samuel, watakaverenga tsamba dzakawanda akauya achizogadza Sauro umambo. Asi achiziva zvake kuti uyu wandinonetsa uyu anodika mwana Mwari. Nokuti shoko raMwari rataura kuti murume waida kwazvo Hana, asi Mwari vakanga vasina kuzarura chizaro kuna kuti chibereko chake iye Hana. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Zvose izvi toda kuti udzidze. Dzidzai pamuonde. Mudzidze pamuonde vana vavanhu. Kana tiudzidzai pamuonde, teererai zvinotaura shoko raMwari. Mukaona kuna zvakazarurwa chapter 3 pavhesi ya 20. Ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Zvakazarurwa chapter 3 pavhesi ya 22. Why can you say amen? Amen. Saka vachizviita izvi pane zvaida kutaurwa naMwari zvakakosha zvokuti iwe nhasi iwe ugodzidza mumaminitsi mashoma anoteverawo, ugozobva uchiti ndava kuziva kuti anondivenga rava godo, uye anondivenga kuti mwoyo wangu ushupike kwazvo. Kana mwoyo wangu washupika, ini ndigobva pana Mwari. Asi Apostle Michael Gabriel Prince, muranda waMwari, wakanditsanangura vhesi iri kuna Zvirevo chapter 23 pavhesi ya 17 to vhesi ya 18 kuti mwoyo wako ngaurege kugodoka nevatadzi, asi utye Jehovha mazuva ako ose, nekuti zviro kwazvo mubayiro uripo chawakatarira hasingaparadzwi newakaipa. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Bhuku pano inovhugwa
nekuti kuno kuDACC Dunamis Assembly of Christ Church denga rakatidarira izvozvo. Vanotogodoka so vanhu vazhinji hazviwaniki muguruku. Watoda mwana Mwari kudai so miedzo ndopainowanda dzehama chaidzo hama dzimwe dzavanototosundira kuti dai Mwari mama vaita zvakanaka wotovaita zvakanaka kudai so hapana changa chichiitwa chakaipa naHana kuna Penina, hapana. Asi tatotanga kutohwa kuti muvengi wake ndiye aimunetsa kwazvo nokuti aore mwoyo. Haleluya. Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo nemhaka yeimhai, nekuti Jehovha vakazarira chizaro chake. Wazviona manje? Why? Fambai zveimhai. Panguva yemanje angoda kubereka manje. Handei mai. Pavhesi ya 7. Hey. Akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe. Do. Kana achikwira kuimba yaJehovha. Akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe kana achikwira kuimba yaJehovha. Akamunetsa saizvozvo. Akamunetsa saizvozvo. Saka vakachema akaramba kudya. Saka akachema akaramba kudya. Wava Hana aitwa izvo. Achiitigwa izvozvo nokuti wegodo haamiri. Izvo zvahaamiri izvozvo. Anotokudhambisa kusvika wati eke. Akaita saizvozvo gore nerimwe. Kana achikwira kuimba yaJehovha. Akamunetsa saizvozvo. Saka wakachema akaramba kudya. Handei mai. Pavhesi ya 8. Hey. Zvino murume wake Erikana akati kwaari, Do. Hana, unochemeiko? Do. Unorambireiko kudya? Famba. Mwoyo wako une shungu nei? Izvo ndakumudzai kuti godo rinotanga kuruva mwoyo. Kana tikumudzai paya chikuparidzirai kubva kuna vaRoma, munofanira kuziva kuti varanda vaMwari kana vakatumigwa zvokwadi kuti iwe neni tive tinoporeswa uye tive tinoiswa kuna Mwari. Kuna vaRoma uko makaudzwa tsamba huru uye tsamba ine mashoko akadzama amunofanira kutenda kwaari uye muchitenda kuti Mwari makaita henyu, makatumira varanda vaMwari vanopupura kwazvo shoko rakanaka. Kuna vaRoma vokutanga chapter 19 kubva pavhesi ya 18. Kurasikwa kwavaHedheni. Waitorasika uyu mukadzi ainzi Penina. Kuna vaRoma kuno kuchidzi nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwavo kwose nekusarurama kwavanhu. Ndizvo zvakanga zvichiita mukadzi uyu wainzi Penina kuna Hana. Vanodzivisa chokwadi chokururamiswa. Kururamisa cho vanochidzivisa so achitovenga munhu iye ari mukadziwo iye achivenga umwe mukadzi womurume. Nokuti izvo zvisingazikanwi zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo. Nokuti Mwari akazviratidza izvozvo kwavari achitoziva kuti mukadzi akaroorwa pamurume iye akatadzwa kuti wakafanira kuwanikwa nemurume uyu iye otomuvenga. Nemhaka yei? Nokuti kubvira pakusika kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi nairo simba rake guru risingaperi. Noumwari hwake zvinoonekwa kwazvo zvichizikanwa pazvinhu zvose zvakaitwa naMwari kuti varege kuva nepembedzo. Nokuti vaimuziva havo Mwari asi havana kumukudza kana kumuvonga. Vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo isina zivo. Iwo mwoyo unohwa kuti mwoyo wake wanga wasviba nemwoyo yavo isina zivo, so vakava mapenzi. vaRoma chapter 1 pavhesi ya 18 kusvika pavhesi ya 22 vakava mapenzi. Zvose izvi zvichikuparidzirai kuti muve munoshandurwa vachiti vakachenjera ivo vari mapenzi vakashandurwa kubwinya kwaMwari asingafi. Vakamufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhururuka nemhuka dzine makumbo mana nezvinokambaira. Saka Mwari mukuchiva kwomwoyo yavo akavaisira kusina kuti vakadzise miviri yavo pakati pavo avo vakatsinirana sokwadi yaMwari nenhema vakanamanakisikwa kudarika musiki iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Akamuvenga kwazvo pakava nekusawirirana mumba. Ande zvedu mai tipedze ndimai. Handei mai, takuda kupesa. Zvimukai mai. Ko ine handikupfuuriri vanakomana vane 10 here? Hey! Pavhesi 9. Kuti ine handigoni kupfuura here vakomana vane 10. Hakuna kuti wanga akatozarisa mukadzi uPenina. Chiwa manje pavhesi ya 9. Pavhesi ya 9. Hey! Saka Hana vakasimuka vapedza kudya pashiro uye vapedza kunwa. Doa. Zvino Eri muprista vakanga agere pachigaro chake pamukova wetemberi yaJehovha. Famba.
Pavhesi 10 zvino Hana wakanga ane shungu kwazvo, akanyengetera kuna Jehovha akachema kwazvo. Ndo zvaunofanira kuti uite iwe. Kana utoona kuti godo rapinda mumunhu waunogona kuona kuti uya ane godo neni, sumuka, pfugama, namata kuna Mwari. Uti kuna Mwari, ndibetserei, ndasangana nemweya yakaipa. Godo randimukira, ndodi. Kwete kutobva wada kutsiva. Nokuti kana watotsiva watotanga kutotora simba raMwari kuti rive simba rako iwe. Iwe utore manje mweya uyoyo waMwari wokuzokota manje kuna Zvirevo chapter 14 pavhesi 30. Moyo wakagadzikana ndiwo une upenyu kumuviri, asi godo rinoodza mafupa. Akaramba kuodza mafupa. Kana ndiwodziwe mafupa ini akapfugama murume wake Penina, murume wake Eukina ati kwete usanetsekana Penina uyu. Iwewo wakada haudarike here vana vane gumiwe. Kuroti waimuda iwe unodikamwa iwe. Usasatugwa kuramiswa kwako naMwari nekuda kwegodo raunosangana naro vanhu vachitokuona kuti hauna basa. Atasangana nevanhu vanogona kutoti kurova mafupa mukurarama. Dziri hama so. Wati waita zvakanaka zvokuti vanhu vave vanogona kuwanikwa nyasha dzekuzvagwa nadzo, kwete dzavana vaMwari, dzekuzvagwa nadzo vanokutsikirira so, vakukutsamwisa ugova neshungu dzokuti ndodini pandonguva yekupfugama uchikumbira kuna Mwari kuti Mwari ndibetserei, mirai neni, ndinoziva kuti ndakakosha ini. Vatumwa vanotikurudzira ndo vanotipa simba. Murume wakakamira naye akati usachema, iye akapfugama akati ndinokumbira Mwari kuti Mwari ndibetserei. Vegodo ravo siyai vakadero, ini chaitigwa nyasha naMwari. Mweya wegodo, Hana naPenina. Iwe chitambura manje nemavhi ako, mavhi ako ndio otaura kuna Mwari, ukumbira kuna Mwari kuti Mwari ndibetserei. Muchava mukuru wangu imi, muchandibetsera uye chafamba nemi. Iwe chiwa manje kuna Zvirevo chapter 6 pavhesi 34 kuna kuti godo rinomutsa hasha dzemurume. Haanganzwiri tsitsi pazuva rake rekutsiva. Nemhaka yei haangavi nehanya nemupiro, haangatendi kunyange akavigirwa zvipo zvizhinji zvakadini. Zvirevo chapter 6 pavhesi 34 so pavhesi 36. Akaramba murume anodziye Eukina akati handichatitauri naye, asi ndava kusimbisa iwe mukadzi wangu. Akati handigoni kutsiva nekuti hasha dzanga dzava nesimba. Wanga asingagoni kana kupuwa kana chimwe chinhu nekuti wakati vana vandazvara nemukadzi uya havana basa. Iwe wakakosha kudarika vana vane gumi avo. Ndio rava basa rako manje nekuti wakufanira kupfugama. Vose vanenge vachikuwisira pasi vaya chitenda Mwari kuti Mwari makaita henyu. Wedzerai nyasha pavari vanhu ivavo. Mwari ndibetserei ndigone kukunda, ndimire nekutenda. Nekuti wanga uchiwa kuchinzi iye muvengi wake, kwa kunzi muvengi wake, zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo nekuti Jehovha wakazarira chizaruro chake. Wakazarira chizaruro chake kumunetsa so kuti mwoyo wako uwo unoshungurudzwa so, nekuti unenge usina chaunenge uinacho, kana unenge watopuwa chimwe chinhu asi pamwe hauna, vokotogodoka so. Nekuti pane vamwe vanopuwa simba chairo chairo rokuparidza semaparidzi atoita kudai so, na wakaipa haregi kuuya kuzokuwisa. Izvo haregedzi izvo. Na uchiwe chimira manje uchichedha uchinamata kuna Mwari kuti Mwari ndibetserei, fambai neni musandisiya. Uchimirawo kana wawamaridzo dzakanaka kudai so nevaranda vaMwari, Mwari makaite henyu, makandipa mweya wangu kuti ufudziwe. Handichangowiri pasi, handichangodonhi pasi so. Uchitonamata so nevaranda vaMwari nokuti waikwira achinda nevapristi pagomo reShiro achindokumbira kuna Mwari. Tiripo nhasi figuratively ndo mufanidzo ndo kuenzaniswa kwatiinako iko zvinezvi nevakanga vachikwira naEukina naHana. Now mubayiro waakazopuwa ndo mwana wakazvara uko, akapuwa chibereko chikuru chokuti iwe nhasi unogona kuchipuwawo, chekuti Mwari makandipa simba, mukandiudza kuti mwoyo wangu ngaurege kugodoka nevatadzi, asi nditye Jehovha mumazuva angu ose, nekuti zviro kwazvo mubayiro uripo. Neucha wakatara Mwari asingaparadzwi,
Zvirevo 23 pavhesi 17 kusvika pavhesi 18. Sanetseka chero vakauya vachida kukutsinyira nemari dzese, iwo chirega kuzvidisa, rega kudisa mari, rega vakadero, vanga vavana vanga vachiditi, mutadzi kana aine chaanotadza kwandiri aine godo neni, uye handabasa naye, uye Mwari vakadudza kuti sambotoshuvira zvinhu zvandisina, iye achitoziva kuti haana mwana. Wakaramba akamira pana Mwari. Kawapa nyaya yemari, ndakakotera kuna vaHebrew chapter 13 pavhesi 5 kuti musakarira mari pamugariro wenyu. Tendai mune zvose, tendai kana mukushayiwa kwenyu. Tendai mune zvose. Nokuti iye amene anoti kwamuri, handingatongokusiyi uye handingakuregerei. Nemhaka iyi naizvozvo tinotsunga mumwoyo medu tichiti Ishe ndiye mubatsiri wedu. Handingatyi uye munhu angandiiteiko. Ndozvaaikota uku. Zviri kukotwa naJesu vari munzvimbo tsvene yavo kuna vaHebrew chapter 13 kubva pavhesi 5. Why can you say amen, mama? Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Muropafadzwe naMwari muti mweya wegodo, mweya waPenina, chero kana kuuya uchida kundisvibisa mwoyo wangu, ndichamira nekutenda. Ndigopfugama ndichinamata. Mwari waPenina ari kumusoro kudenga ndiye anouya achipodza nyama yangu. Ndakuda kupedzisa, ndakuudzai kuti ndima iyi ndimadukuduku kwazvo. Zvose zvaakazopuwa neropafadzo yesei, zvose izvo Mwari vachakudzidzisai, vachakupai mweya mutsvene. Fambai maichipitsikai zvenyu. Pavhesi 11 akapika miko akati, Jehovha wehondo, kana mukava nehanya kwazvo nekutambudzika kwomurandakadzi wenyu, very good, mukandirangarira, musakanganwa murandakadzi wenyu, asi mukamupa murandakadzi wenyu mwana womwanakomana, handei, asi mukamupa murandakadzi wenyu mwana womwanakomana, ipapo ndichamupa Jehovha mazuva ose upenyu bwake, kuti chinyi musoro wake haungaveurwe nechisvo. Very good. Kwakuri kupika manje, unenge wopika manje kudenga kuti Mwari kana maona mandiropafadza kubuda padenda iri, padambudziko iri, zvaongowa manje paanga kutaura pavhesi 11 kuti akapika nemhiko akati, Jehovha wehondo, kana mukava nehanya kwazvo nekutambudzika kwomurandakadzi wenyu, mukandirangarira, mukasakanganwa murandakadzi wenyu, asi mukamupa murandakadzi wenyu mwanakomana, izvo unenge wopika nezvaunoda. Nokuti hauchatendeki, hauchatendeki kuti utarise uya mutadzi, nokuti watowa vhesi iri kuna Zvirevo chapter 23 pavhesi 17. Mwoyo wako ngaureke kugodoka nevatadzi, asi utye Jehovha mazuva ako ose. Ndiwo mazuva akanga otya Jehovha nawawo. Utye Jehovha mazuva ako ose. Nyemakei, nokuti zviro kwazvo mubayiro uripo. Chawakatarirwa naMwari hachingaputsirwi pasi. Apa anga opika. Akandirangarirei Mwari, mirai neni, fambai neni, kana mukandirangarira, ini ndichaita kuti ropafadzo yamuchandipa ndichakupai mwanakomana iyeye auye pamberi penyu agoshandira mumba yaMwari. Mwari mugomuropafadza. Watarisa manje pana Mwari, wamira manje nekutenda, wakutaura manje kuti mwoyo wakagadzikana ndiwo uno upenyu mumuviri, asi godo rinoodza mapfupa. Wakutaura kuti mwoyo wangu ini wagadzikana muna Mwari, asi godo iri rikatitevera rinoodza mapfupa. Zvirevo chapter 14 pavhesi 30. Wakubheja manje. Apa murume wakanga amuudza kuna Zvirevo chapter 6 pavhesi 34. Maumwe murume achiti, iwo una kukosha here kudarika vana 10. Nokuti godo rinomutsa hasha. Wakava nehasha Eukina. Godo rinomutsa hasha dzemurume. Haanganzwiri tsitsi pazuva rekutsiva. Hangavi nehanya nemuripo. Hangatendi kunyange akavigigwa zvipo zvizhinji zvakadii. Tichero makandizvarira maimi vana, mukadzi wandoda imomuvenga kudai swazviiti izvozvo. Chakupo wakati kana mukangona mangovenga mangoti ndisevenze ndite mamwe makore 7 years pamusoro pe7 years ndatasevenza izvi ndichasevenza nokuti handigoni kumutsa hasha dzangu. Chero mukandipa muripo wakadii kuti pamwe mukadzi handidi, ndoda mukadzi wangu rasho. Iwo uchipika manje uchibheja pana Mwari, wapfugama nemabvi ako kuti Mwari ndibetserei, handidi kubva pamurini, ndoda kumira nekutenda, ndifambe nenyasha dzenyu. Ngavauye vatogwa vose vanoda kuchikuhwisa, vapi vakaipa, iwe mira nekutenda. Tenda kuna Mwari kuti Mwari ndinopfugama, nyasha dzenyu ngadzikwanire mandiri, uye muchava Mwari wangu, uye ndichapfugama, uye kana mukandipa ropafadzo ndichakupai mubayiro uyoyo kumaoko enyu.
Tosakoka wakana murume anonzi iye Jacobo achibva munyika yababa vake achiinda kunyika yaakanga anzi naMwari ndichakupa undoita vabereki. Uyo mubereki yandirikukotera ya Jacobo achindopuwa vakadzi kuazvanzi yamai vake kuna Labhani. Asangana nemutumwa akaona vatumwa vachidzika pamusoro pemutana ladha vachikwidza nekudzika ari kuhope, akamuka nekuvhunduka kwazvo nekutya, akati zvino kwazvo ino inzvimbo ina Mwari. Ndokubva atora mhera akanga akatsamira uri mutsamiro akati Mwari maita henyu mandisanganisa nenyasha dzenyu. Now nekudaro zvino kwazvo nzvimbo ino ndichaita nzvimbo yaMwari. Ndokutora mheriya ndokutsinira akati nzvimbo ino ndoimba yaMwari ndokuidanidza kuti Bethel. Why, can you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iwo uchimira manje nekubhecha semamiri akaita Jacobo achinda kunopuwa akati kubva zvino ndopa akapika chose chamandipa Jehovha. Zvino kwazvo kuna Genesis chapter 28 verse 10. Chose chamandipa Jehovha ndichabvisa chegumi kuti ndikupei semubayiro wenyu kana mukava neni mukafamba neni mukandropafadza zvose zvamandipa ndichakupai chegumi. Ndopa akabva chegumi. Uyu mukadzi uyu ari kubheja kuna 1 Samuel chapter 1 verse 11 kuti zvose zvamuchandipa Mwari ndapika kuti kana mukanipa mwanakomana wenyu kana mukanipa mwana wandazvara zvino kwazvo ndichamupa pamberi penyu agova muimba yenyu iye agobata basa guru raMwari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chipesa ichi chimaita kuda kupesa pavhesi ya 12. Pavhesi ya 12. Hey. Zvino wakati achiramba achinyengetera pamberi paJehovha, Eria akacherekedza muromo wake. Pavhesi ya 13. Hey. Nokuti Hana wakanga achitaura nechomumwoyo make. Ndio maunofana kunamata kwete kushauta uchituka vanhu. Kana waona kuti godo rauya namatira mumwoyo mako pfugana nemabvi. Uyu wakanga muprista manje ari mutemberi ndo paanotoona achinamata kudai so. Zvino wakati achiramba achinyengetera pamberi paJehovha Eri kwete Eria Eri hakuna kunzi Eria ipa pakanzi Eri izvo mai. Amen apostle. ERI Eria muprofita Eri ndo wakanga ari muprista Eri. Zvino wakati achiramba achinyengetera pamberi paJehovha Eri akacherechedza muromo wake nokuti Hana wakanga achitaura nechomumwoyo handei make chiwa mai chimisikai mai takura kupesa miromo yake yoga miromo yake yoga yakaramba ichimenyenyedzwa miromo yake yoga yakaramba ichimenyenyedzwa kuna kuti yakanga ichimbotaura isingabudisi mashoko kumenyenyedza waita sokuti waitaura zvinohwikwa asi asingahwikwi asi achiona kuti pane zviri kutaurwa Eri muprista waizviona chipisikai handei asi inzwi rake rakanga risinganzwikwi. Wazviwa manje saka Eri akadini saka Eri wakati wabatwa newaini. Very good. Wadhakwa iwe iye akati chinyi Eri akati chii kwaari verse 14. Hey. Eri akati kwaari ucharamba wakabatwa kusvikira rini? Wakadhakwa kusvika rini? Vachikuona so vanhu vakukumbira nyasha kuti Mwari pisai vegodo pamberi pangu chiwisai ropafadzo iya vegodo handina kuvatsiva nekuda kwemavoko angu kana nekuda kwezivo yangu asi ndakachengeta mashoko amakaverenga amakandibudza kubva kuna zvirevo 23 pavhesi ya 17 kusvika pavhesi ya 18. Mwoyo wako ngaurege kugodora vatadzi asi utye Jehovha mazuva ako ose nokuti zviro kwazvo mubayiro uripo na mubayiro wanga wakuda kuuya manje. Mwari votaura nemuranda wavo Eri mupristi chawakatarira achingaparadzwi kana kuti achingaroverwi pasi. Fambai mai takuda kupedzisa. Rasha waini yako. Wakadzakwa iwe handei pavhesi 15. Hana akapindura akati kwete ishe wangu ndiri mukadzi une shungu pamweya handina kumwa waini. Ndo zvaunenge woita manje famba kana zvinobata handina kudzedzereka ini kana zvinobata ini asi ndadurura mweya wangu pamberi paJehovha. Ndadurura mweya wangu pamberi paJehovha nekuda kwemukadzi watanzwa kuna 1 Samuel chapter 5 asi Hana wakanga achineswa kwazvo pavhesi ya 6. Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo nekuda kuti Jehovha wakazarira chizvaro chake. Iwe ndipo paunenge wotaura manje wako kuti Mwari ndinouya pamberi penyu ndinoziva kwazvo kuti ndimi Mwari munondiropafadza uye ndimi Mwari muchasunungura mweya wangu ndimi Mwari muchafamba neni. Zviro kwazvo handina kudhakwa handina kunwa waini kana kubatwa asi ndadurura mweya wangu
pamberi paJehovha. Pavhesi ya 16 chimbidzikai mai. Pavhesi 16. Musati murandakadzi wenyu mwanasikana wakaisoipa, nokuti kusvikira zvino ndakanga ndichitaura nekuda kwokuchema kwangu kukuru nokutambudzika kwangu. Pavhesi 17. Ipapo Eri akamupindura akati, chienda hako, enda hako norugare. Very good. Mwari waIsraeri handei. Mwari waIsraeri ngaakupe chawakakumbira kwaari. Ndo wandiri kukumbira manje panguva ino kuti Mwari waIsraeri pandakuda kunamata. Mwari waIsraeri ngaachikupa chawakakumbira kwazvo nemwoyo mutsvene. Iye Mwari wamene ngaachikuropafadza, ngaachifamba newe, ngaachikubvisa mumavoko evose vanga vachikumukira godo. Iye muvengi wako waakuchiverenga manje magwaro awawanzwa kuti zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mumwoyo nekuti Jehovha wakazarura chizvaro chake. Waakukumbira manje kuti Mwari, zviya zvananga ndakatsikirirwa, Jehovha ndimi mutemo wangu, ndimi tisiro yangu, ndimi baba nowe yangu, kwamuri ndinodana kwamuri. Imi ndimi makapa mutemo, uye mutemo wakauya kuti kudarika kuwande, asi zvivi pazvakawanda nyasha dzakawanda kudarikidza. Roma chapter 5 verse 20. Waakuchikumbira manje kuna Mwari kuti musati murandakadzi wenyu mwanasikana wakaisoipa, nokuti kusvika zvino ndakanga ndichitaura nekuda kwokuchema kwangu kukuru nekutambudzika kwangu. Ipapo muprista mukuru akamupindura akati, chienda hako norugare. Ndopanda kuda kupedza kuti chienda hako norugare. Mweya wegodo hauna simba kwauri kana ukamira pana Mwari, ukagona kupfugama, ukagona kunamata, uchitenda kudenga kuti Mwari ndibatsirei. Zvinova izvo zvinoitwa kana kuvaranda vaMwari vanotouya vachipumhudzwa kana kuti vachiputsigwa mashoko akaipa, nekuti pane vane godo vanotoshungurudza kwazvo kana pavaranda vaMwari. Mweya wegodo hauna simba kwauri. Chienda hako. Mwari waIsraeri ngaakupe zvawakakumbira. Handei kwaari, handi mama. Pavhesi ya 18. Iye akati, murandakadzi wenyu ngaanzwiwe tsitsi nemi. Naizvozvo mukadzi akaenda hake akazodya, chiso chake chikashanduka. Naizvozvo mukadzi akaenda hake akanodya, chiso chake chikashanduka. Pavhesi ya 19. Pavhesi ya 19. Zvino vakamuka mangwanani vakanamata kuna Jehovha, vakadzokera ndokusvika kumba kwavo paRama. Erikana akaziva mukadzi wake Hana. Jehovha akamurangarira. Akadini? Pavhesi 20. Nguva yakati yapfuura, Hana akava nemimba. Very good. Akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rokuti Samuel. Akamutumidza zita rinonzi Samuel. Akamutumidza zita rinonzi Samuel achiti, nekuti ndakakumbira kuna Jehovha. Handei? Pavhesi ya 21. Zvino murume Erikana navose veimba yake vakakwira kuna Jehovha kundobayira chibayiro chegore rimwe nerimwe. Very good. Ndokumupa sezvaakapiwa. Asi Hana. Pavhesi 22. Asi Hana haana kukwira, nokuti wakati kumurume wake, handingakwiri kusvikira mwana wake arumurwa. Ipapo ndichaenda naye kuti asvike pamberi paJehovha, agerepo nekusingaperi. Agarepo nekusingaperi. Kureva kuti agare, itai agarepo. Agarepo nekusingaperi. Very good. Kuti agozova mwana acharumbidza zita raMwari. Dai Jehovha vangaropafadza kutoka kwamashoko avo, dai vanga vakuitai vatsvene kwazvo. Mweya wegodo uve unobuda mukati menyu, muve munonyengetera muchitenda Mwari kwazvo kuti akaparidzirwa vhangeri sezvakaitwa Hana naPenina. Hana achipupura pamberi paMwari kuti zvino muvengi wangu Penina akamutsa hasha dzake kuti azvidye mwoyo, nekuti Jehovha wakazarura chizvaro chechibereko chake. Asi iye wakaziva, haana kuchema kana kutsivira kumunhu, asi akaenda pamberi paMwari. Ndikakukoterai kubva kuna Zvirevo chapter 23 pavhesi ya 17 kusvika pavhesi ya 18 kuti mwoyo wako ngaurege kugodora vatadzi, asi utye Jehovha mazuva ako ose. Nemhaka yei? Nekuti zviro kwazvo mubayiro uripo, chawakatarirwa naMwari hachingaputsirwi pasi. Hana wakaropafadzwa, akapuwa mbereko, mukadzi akapuwa mwana wakanga apika kuna 1 Samuel chapter 1 pavhesi ya 11 kuti kana mukanipa mwana iye ndichamupa mukati memavoko enyu. Mwari
ini ndichamuisa pamberi penyu. Hapana chiso chichauya musoro make, uye achashandira muimba yenyu. Mwari vakamuropafadza. Eri muprista akaona achinamata, achinyengetera nyasha dzaMwari dzikavapo paari. Akatoona kunge akanga atodhakwa newaini, akati aisho kwete, murandakadzi haana kudhakwa newaini, haana kunwa kana zvinodzedzereka, asi nyasha dzaMwari ndo dzandinokumbira, nekuti ndasekwa, ndamunzwa. Mwari vakati zvino kwazvo ndaona kuti pane muvengi wako, iye anokushungurudzwa, ane godo newe, asi kubva zvino ropafadzo iyo ichava pauri. Mwari vachaisa nyasha pamusoro pako, uye nyasha dzikava paari, akava anopuwa mwana. Mwanakomana akamutumidza zita rekuti Samuel, akamisa pamberi paMwari, akamupa maboko aMwari. Ndinoti kwauri, kana ranga riri godo rewakaipa, achiti iwewe wakaipa una chauchawana, kubva zvino nyasha dzaJesu Kristu ngadzive newe, ropafadzo ngaizorore pauri. Muzita raJesu Kristu mambo wedu ndinonamata nekusingaperi. Amen and amen. Dai nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba, kuwadzana kweMweya Mutsvene zvive nemi kubva zvino kusvika rini nekusingaperi. Amen and amen. Ndavakuda kunamata nemi ndichikumbira Mweya Mutsvene kuti Mwari vauye pamuri, Mwari vakuvandidzei, Mwari vafambe nemi, uye Mwari vakuropafadzei, kuti zvose zvamunokumbira Mwari vasadzise. Muzita raJesu Kristu mambo wedu ndinotenda. Mwari makanaka, ndinokutendai panguva ino. Mwari maita yenyu Ishe Kristu nemashoko makuru amaparika mataura kwatiri. Tanzwa mashoko yenyu makuru Baba, mashoko ekudenga. Baba tinotenda. Tanzwa mashoko yenyu Baba, Mweya wegodo. Baba tanzwa mashoko eminana anobvisa Baba kushandurwa Ishe Kristu kwemwoyo wedu Baba, kana tichinge tabatwa newakaipa. Mwari tinotenda. Tanzwa mashoko makuru Baba ataverengerwa kubva kutsamba yaSamuel wokutanga chapter 1 pavesi ya 1. Mwari makatendeka. Tinodzosera mbiri kwamuri Baba, nekuti Ishe Kristu Baba, imi Baba moga ndimi Baba munofana kudzwa. Tinotenda Baba. Tanzwa mashoko makuru, tanzwa mashoko abatidza moto mukati mehana dzedu Baba. Choto chakazouya pakati pemwana wenyu Hana, wamakaropafadza Baba, wakanga akasekwa. Tikanzwa zviro kwazvo Baba kuti wakanga akanyimwa mbereko, nekuti chizvaro chake changa chisina kuzarurwa nemi Mwari, asi Baba makamurangarira. Tanzwa Ishe Kristu kushingaira kwaaita, asi pakati pekushingaira tanzwa Ishe Kristu mweya weshanje, mweya wegodo pakati peguru, pakati pake navahosi vake Penina. Asi tanzwa ropafadzo kuti Mwari makamurangarira Baba. Tichibata mashoko emweya wegodo, tikanzwa kuna 1 Samuel chapter 1 pavesi ya 6 kuti zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye moyo, nekuti Jehovha wakazarira chizvaro chake. Iye akati saizvozvo gore nerimwe nerimwe aiuya pamberi pake, achikwira achiinda paimba yaMwari kuti andorumbidza Mwari, asi nekuda kwokumanikidza Baba moyo wake uchinge waputswa. Baba wakanga achiramba kudya. Tikanzwa zvino kwazvo kuti murume wake Elkina akati kwaari, unochemeiko? Unorambireiko kudya? Ko moyo wako une shungu nemakei? Kwa ini handingapfuuri here vanakomana vane 10 pamberi pako? Asi Hana wakasimuka vapedza kudya pashiro, iye akanwa zvekunwa. Zvino Eri muprista mukuru akauya akabvisa mhepo dzenyika dzakanga dzakabata vahosi vanonzi Penina. Pakarepo Hana achinyengetera ari mukereke, tanzwa kuti Mweya Mutsvene wakauya, akaonekwa muromo wake uchitaura, asi wakanga uchimenyenya usingatauri zvaibuda. Muprista mukuru akati, ko wanwa here? Wadhakwa here? Iye akati, kwete, handina chandanwa, handina chandakadhakwa nacho. Zviro kwazvo ndiri kuchema kuti Mwari vandipindure, nekuti ndiri mukadzi asina kuwanirwa nyasha pamberi pechizvaro chedumbu rangu. Mwari mukamurangarira. Muprista akataura kuti zviro kwazvo chiendako,
nyasha dzamwari dzawo pauri. Zviro kwazvo Mwari vakurangarira. Panguva ino ukaenda kunosangana nemurume wako, Mwari achakuropafadza. Tikanzwa kuti vakabva paimba yaMwari vakaenda, Hana akasangana nemurume wake paRama Elkina, akarangarirwa, akabata mimba, akazvara mwana akamutumidza zita rekuti Samuel. Mwari tibatsirei. Tinokumbira mweya wenyu mutsvene ubvise mweya wakaipa, mweya wegodo pakati pedu. Nunurai mweya wedu Baba, sunungurai mweya wedu. Tinoziva uye tinonzwa mashoko enyu kuti zviro kwazvo murume wake wakava negodo. Mashoko atinonzwa kubva kuna Zvirevo chapter 6 verse 34 kuti nokuti godo rinomutsa hasha dzemurume. Haanganzwiri tsitsi pazuva rake rekutsiva, haangavi nehanya nemuripo, haangatendi kunyange akavigirwa zvipo zvizhinji kwazvo. Elkina haana kufara kuti mudzimai waaidisisa uyo wakanga achivengwa navahosi Penina. Mwari tinokutendai, munotida Baba, munotirangarira. Nguva nenguva Baba, kana tikabatikana tikabviswa Baba pamberi penyu nekuda kwegodo renyika, Mwari hasha dzenyu dzinomuka. Nekuti Baba, takaroorwa tikaisa chisungo chimwe chete imi muri Jesu Kristu. Isaiah chapter 54 verse 5 kuti takawanikwa Ishe Kristu se muchinda anobva kudenga kuuya kuzowanana nesangano rake. Baba, makatida mukawanana nesu. Baba, tiri venyu, musatisiya. Mwari wangu, tibatsirei. Baba, mirai nesu. Mweya Mutsvene, fambai nesu. Tinotenda Mweya Mutsvene, maita enyu Baba nemashoko enyu. Tikanzwa kuna Zvirevo chapter 14 verse 30 kuti moyo wakagadzikana ndiwo uno upenyu mumuviri, asi godo rinoodza mapfupa. Baba, tanzwa kuti mai Hana havana kuodzwa mapfupa, asi vakakurudzirwa nemurume wavo, vakapfugama vakanamata, vakakumbira kuti Baba, godo shanje dzemuvengi vahosi Penina dzisududzwe pamberi pavo. Mwari tinotenda, Mweya Mutsvene, maita enyu Baba, tinotenda. Ndavakuda kunamata nevavo vanda kupa upenyu hwavo kuna Kristu. Isai maboko enyu pahana dzenyu. Ndinamate nemi. Tokorerai kumashure kwangu. Mwari makanaka, tinokutendai. Jesu Kristu muponesi wangu, ndinotenda Ishe Kristu nemashoko andanzwa. Baba, ndinoziva kuti Baba ndiri munana, zvivi zvenyama zvina simba pamberi pangu. Baba, ndinokutendai. Nyika ino ine zvitadzo zvizhinji. Ini ndinoziva Baba, ndinokanganisa, ndinokundikana mukurarama kwangu. Baba, ndinotenda, handikanganwi Baba kuti ndiri munana, uye nyika ngaizive kuti Baba makandirangarira. Baba, ndibetserei, bvisai mweya wegodo mandiri. Ndibetserei Baba, mundisuduse mumweya uyoyo. Baba, ndinotenda, simba renyu Baba ndarinzwa. Baba, mumire pamukova muchigogotsa, munotaura mashoko ekuna zvakazarurwa chapter 3 verse 20 kuti zviro kwazvo Baba, ndinomira Ishe Kristu ndichigogotsa kuti Ishe Kristu anenge anzwa izwi rangu akagasanura goni ndikapinda maari, ndicharayira naye, iye ndichadya naye, iye achagara pachigaro chemusa sezvo indakagara pachigaro chemusa. Anokunda ndomupa mubayiro sezvo indakakunda ndakagara pachigaro chemusa. Ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Baba, ndinokutendai. Ndinoziva kuti Baba, nyika haigoni kundigamuchira, nekuti nyika zviro kwazvo haingamuzivi. Baba, ndinokutendai. Ndinoziva Baba, godo rinomutsa hasha, uye murume anotsamwa kwazvo, haanganzwiri tsitsi pazuva rake rekumutsiva, haangavi nehanya nemuripo, haangatendi kunyange chero akavigirwa muripo muzhinji kwazvo. Baba, tinotenda Baba, kunyange mhosva dzakapomerwa patiri kuti shayiwe chiremera, Baba Mwari, ivai nenyasha kwatiri kuti zviro kwazvo vanhu vazive kuti
Baba muri matiriro. Baba tinotenda. Baba chilo vanhu vakasvibira zvakaipa nemweya wegodo. Tibetserei. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, tinokutendai. Dai nyasha yaJesu Kristu, kuwadzana kwomweya mutsvene, rudo rwaMwari Baba zvava nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. I thank you. God bless. Wenyika tosenga zisibe kuti